Vanetsika yenduramo vanofamba mumurau waJehovha, Mwari wavo, waJehovha, Mwari wavo. Swededzai mwoyo wangu kuzvipupuriro zvenyu, ndizvo zvinondipa mano. Ndinorida shoko renyu, ndinorida shoko renyu. Kana ndichirangarira shoko renyu randinoda, ndipeiwo kunzwisisa, ndidzidze zvirevo zvenyu, ndidzidze zvirevo zvenyu. Handingatongokanganwa shoko iro roupenyu, makandiponesa naro, ndikaropafadzwa kwazvo, ndikaropafadzwa kwazvo. Pazvirevo zvenyu Ishe, ini ndinowana njere. Shoko renyu ndiwo mwenje, kuti handizogumburwa, kuti handizogumburwa. Shoko renyu nhaka yangu, kusvikira pakuguma. Shoko renyu rakasimba nokusingaperi, Mwari, nokusingaperi, Mwari. Amen. Amen. Testing, testing, 1, 2. Testing, testing, 1, 2. Amen. Amen. Nasi uno vhiki repiri mushure mePentecosta. Vamwe venyu mungashamisike muchiti ko mudhara uyu dziri right here. Pazuva rino rePentecosta wakutaura pamusoro pokuzvarwa kwomwanakomana, kuzvarwa kwaIshe Jesu. Haazi mazuva akasiyana here? Nokuti kuzvarwa kwaJesu munokuziva kuchitaurwa panguva yekisimusi muna Dhisemba imomo. Asi chinoita ndechekuti Jesu pachake imi munomunzwa achinzi ishoko raMwari. Shoko raMwari. Shoko raMwari takangotora riri Bhaibheri rinokwanisa kuabhuswa nevanhu. Asi chinoita kuti shoko raMwari rive rakanaka ndokunge Mweya Mutsvene uripo. Isu tinotoziva kuti Jesu haangambovapo pasina Mweya Mutsvene. Naizvozvo kuzvarwa kwaJesu uku kunotaura kuti zvinhu izvi zvakabva kuMweya Mutsvene. Mweya Mutsvene ndiwo wakatanga, Jesu akazovapo. Mweya Mutsvene akatanga panani? Makanzwa kuti kune marecorders, vanhu vainyora, vanyori, mascribes. Makanzwa kuti kwakanga kuna vaprofita vaitaura zvinhu zvainyorwa pasi. Ava vanyora ava namascribes vaingonyora zvinhu zvaiitika panguva izvozvo. Ndivozve vaizotarisa kuona kuti zvinhu zvakanga zvataurwa navaprofita zvakazoitika here. Zvakanga zvakanaka kuti munhu kana akabatwa neMweya Mutsvene
zvaanenge ataura zvonyorwa pasi, nekuti zvinhu zvaingoitika panzvimbo imwe chete. VaIsraeri vaifamba vari mwe chete, vakapedzisira vagara nzvimbo imwe chete, asi nzvimbo yavainyanyokosesa ndo pavakange pane tebhenekeri yaMwari. Saka zvinhu zvaiitika panzvimbo iyoyo zvainyanyorekodwa. Patemberi paya, vaRevhi ndo pavaiungana navaprista navaprofita. Hakusi kuti kunzvimbo dzimwe dzese kwakanga kusina vaprofita navaprista, vakanga variko, nokuti maguta avaprista akanga akapararira neIsraeri yose, Kenani yatinoti Kenani, uyezve nemhiri kuseri kwaJorodhani, munzvimbo dzatinoti ana Gireadhi, ana Bhashani, anani, matunhu ana Manase, rumwe rubandi rwaManase navaGadhi navaRubheni. Kwose ikoko kwanga kune maguta avaprista vaitoshumira Mwari. Ndipo vanonzi nyaya yekuti sinagoge iyoyi, sezvo vakanga vasiri patemberi, asi nyangwe vari ikoko vaishumira Mwari, vachiudza vanhu murayiro yaMwari, vanhu vachivabatsira nezvokudya zvavo vari ikoko kunzvimbo idzodzo idzi. Zvakanga zvisingangoitirwa temberi chete, vakanga vari patemberi chete paya. Ndiko kwakatangira masinagogo. Masinagogo haana kutangira kuBhabhironi, kwete, nekuti vakanga vabva patemberi. Vaprista vakanga vasingagari panzvimbo imwe chete vose, vakanga vakaparadzirwa pamwe chete navaRevhi. Ikoko kwavaipindira navanhu ndo kwakatangira masinagogo. Mweya Mutsvene wakauya wakasvogara muna Mai Mariya. Muri kupanzwa? Sinagogo yava chii? Yava Mai Mariya, ndo mune Mweya Mutsvene, ndio yava temberi. Saka Mai Mariya vanofanirwa kuita sei zvavagarwa neMweya Mutsvene? Vanofanirwa kubuditsa mabasa anoenderana neMweya Mutsvene unenge uri mavari. Ichocho chinhu ichocho chavanenge vachiita chinoyemurwa navanhu vanoziva Mwari, kwete vanhuwo zvavo, vanhu vanoziva Mwari, zvichienderana namashoko nomurau waMwari, kururama. Uyezve ndicho chatinoti chipo chomweya Mutsvene. Chipo chomweya Mutsvene chinowanikwa kupiko? Mushoko, muna Jesu Kristu imomo. Imi munozonzwa zvakutaurwa nana Pauro kunzi Mwari wakapa zvipo zvakasiyana kuvanhu vanobata basa rake. Izvozvo zvipo izvozvo zvinotaurwa pana Mateo 2. Regedzai ndikurondedzerei kana kukuverengerai nyaya yaMateo kuti munzwe kuti sei pane zvipo. Mateo 2 verse 1. Kushanya kwavachenjeri. Mushure mekuberekwa kwaJesu muBheterehema reJudhea munguva yamambo Herodhi, vachenjeri vaibva kumabvazuva vakasvika muJerusarema, uye vakabvunza vakati, aripiko uyo achangoberekwa anova mambo wavaJudha? Takaona nyeredzi yake kumabvazuva, uye tauya kuzomunamata. Mambo Herodhi akati achinzwa izvi akatambudzika kwazvo pamwe chete naJerusarema rose. Kuzoti akokera pamwe chete vaprista navadzidzisi vomutemo akavabvunza kwaaizoberekerwa Kristu. Vakapindura vachiti, muBheterehema reJudhea, nokuti izvi ndizvo zvakanyorwa nomuprofita achiti. Tombomira ipapo, ndoda kuti mubate ipapo. Izvi ndizvo zvakanyorwa nomuprofita achiti. Saka Israeri yose ainzi muIsraeri, ainzi mwana waJakobho, aiziva kuti Mesiya uchazoberekerwa muBheterehema reJudhea, uyezve anenge ari mwanakomana wani
waDhavhidha, ndewerudzi rwaDhavhidha muJudha, kwete muJudha as muJew, vaRevhi ava kwete, asi muJudha, mwanakomana waJudha chaiye wakanga uri wechina muimba yaJakobho. Verse 6. Asi iwe Bheterehema munyika yeJudhia hausi muduku pamadzimambo ose aJudha, nokuti mauri muchabuda mutongi uyo achava mufudzi wavanhu vangu vaIsraeri. Nyaya iyi yekuti mufudzi inotangira pana Dhavhidhi. Dhavhidhi ndiye akadaidzwa ari kumafuro kuti asiyane nemakwai ababa vake akanga ari mashomanana iwawo, auye azofudza vanhu vaIsraeri. Ufudzi ihwohwo ndihwo huri kutaurwa pamusoro paJesu pavhesi 6 rechapter 2 yaMateo. Ipapo Herodhi, taapa vhesi 7. Ipapo Herodhi akadana vachenjeri pakavanda akavabvunzisisa nguva chaiyo yainge yaonekwa nyeredzi. Akavatuma kuBheterehema akati, endai mundotsvakisisa mwana uyu. Kana muchinge mamuwana mugondizivisawo, kuitira kuti neniwo ndigoenda kundomunamata. Amen. Herodhi ari kuziva kuti chinhu ichi chakavandika chiri kuitika ichi. Anoziva kuti iye akatsvaga ega hapana chaanowana. Muri kuzvinzwa ka? Dai Herodhi angoti regai tivasiya vaende tozotera totsvaga, hapana chaanowana, nekuti chinhu ichi chechipo chinouya nemweya mutsvene, chinouya chakaita sei? Chakavandika. Chinotopuhwa munhu anenge akanzi anofanirwa kupuhwa. Achingopuhwa munhu wese, haungachihijeki. Izvi ndo zvakanga zvakuda kuita Herodhi. Mufanakiso iwowo wokunyengera achiti endai munomutsvaka kuti nditozoenda kunomunamatawo, hakuzi kuti aida kumunamata sezvamuchazongoziva kuti aitoda kumuuraya. Ndo uroyi hwose hwamunoona huna varoyi vose vemuZimbabwe. Musaona vaya vaikaya vanenge vatumwa navaroyi vaya muchiti ndivo varoyi. Havazi varoyi. Varoyi ndiye anokonzera, anotuma kuti chakaipa chiitike. Ndiwo mweya wehusatani ihwohwo. Kana zvitonzi pane masatanisi, ndo vanhu vakadaro ivavo. Kana iwe uri n'anga uchiita zvinhu zvakadaro, uri musatanisi. Muri kuzvinzwa? Ndiwe muroyi wacho. Ava hapana apa. Angori makwai zvawo asingatoziva kuti ari kuenda kumusoro kana kuenda kuzasi. Vanhu vari kutongoshandiswawo. Asi akonzera wacho ari kutuma, anoziva ndiye muroyi, ndiye ana makona ose namasimba ose. Ava inhapwa chete vari kushandiswa. Chavanenge vaudzwa kunzi vaite ndicho chavanoita. Saka patiri kuona Herodhi achida kuhijeka system iyeyo. Kana ahijeka, umambo hunozoita hwake. Umambo hauzoenda kune munhu waakaita sei, wawakafanirwa kuti huende. Zvine zvikonzero izvozvo zvinokonzera kuti nyika dzife, upenyu hwavanhu hurashike, nyika dzitadze kubudirira. Mongoona chete varoyi ndo vakubudirira. Kune kwazvinoguma zvazvo. Ndosaka nyika dziri kutambudzika, nekuti vakafanirwa kutonga havasi kuita sei? Havasi kutonga. Nokuda kwehuroyi nehusatani huripo. Uherodhi uyu, kuita kumanipuleta zvakanga zvakarondedzerwa naMwari kuti zvinofanirwa kuitika, vohijeka, voti zvaitirwa naMwari. Hazvina kuitwa naMwari izvozvo. Mahijeka masisitemu akanga aripo, maisa zvenyu namatongere acho amunenge muchitongera nawo ndeenyu. Hapana chinonakira vanhu ipapo. Asi handizvo zvatinoda kuparidza pamusoro pazvo. Handei pavhesi 9. Mushure mokunge vanzwa zvainge zvataurwa namambo, vakapfuurira mberi norwendo rwavo. Uye nyeredzi yavakanga vaona kumabvazuva yakavatungamirira kusvikira yandomira panzvimbo paiva nomwana. Pavakaona nyeredzi vakafara kwazvo. Amen.
nyeredzi yakanga ichiteverwa kubva kure. Zviri kureva chii? Nda kutaura mutsauko uripo pakati penyeredzi nezuva, mutsauko uripo pakati pemwedzi nezuva. Zuva chiedza pachacho, asi handicho chiedza chaicho. Muri kupaona chimisikiso chechiedza, asi makazotarisa mwedzi nenyeredzi, izvo zvinongoreflecta chete. Nyeredzi iri kutaurwa apa haina kufanana nemareflectors aya. Nyeredzi iri kutaurwa apa kazuva kari kure, kari kuuya senyeredzi. Muri kukaona? Apa vari kutotsvaka kuti kazuva kapi kanoapia pane rimwe zuva riripo kare. Ndosaka muchizonzwa shoko richizoti kunana John kuya kuya, chiedza chaicho chakauya chikavapa panyika. Which means zuva ratanga tinaro riya tichiona naro tose, tichifarira zuva kubuda kwaro nokunyura kwaro nazvose zvinenge zvichiitika zvezvi, rakanga risiri zuva chairo chairo. Sei risiri zuva chairo chairo? Nokuti mweya wakanga usingabude zvakanaka, zvipo zvemweya zvakanga zvisingabude zvakanaka. Takanga tine murayiro, takanga tine zvakataurwa navaprofita, asi kuzvinzwisisa pakanga pasina. Zvaitodani? Zvaitoda muridzi wechiedza. Chiedza chaicho, ichi chiedza chatiringoona ichi chingori chiedzawo zvacho. Chevanhu, chiedza chevanhu, chemainterpretations evanhu. Ndisaka tichinzi tibatire pana Jesu pazvose. Iye Jesu ndiye anotitsanangurira murau. Kuti tinyatsoziva kuti murau unoshanda sei, tinotozviwana pana Jesu. Hatizviwane kuvaJudha. Jesu ndiye anotoziva kuti murau unofamba sei, unorevei, unofanirwa kuprakitidzwa sei. Imi makambonzwa ndichiti murau waJesu wakaoma? Hongu, wakaoma. Nekuti haungaitwe nemunhu wenyama. Munofanirwa kutosandurwa. Unoziva zviri izi kuita zvinhu zvenyama. Zvinhu zvenyama zviri izi, izvo zvaitaurwa nana Mozisi zvemurau, zviri very easy. Hazvina kumbooma zvezvo. Unokwanisa kutotsanya uchiita usingatadze. Panyama kwanga kutori kururama ikoko, kwakutone vanhu vakarurama kare. Asi zvinodiwa naJesu zvemweya izvi zvinonetsa, nekuti zviri kutarisa muzvinhu zviri mukati, dzimwe nguva chaizvo chaizvo hatina control yazvo. Tinofanirwa kutoteerera munhu womukati kuti ari kuti chii. Kuti panopfuura, ini ndiri baba ndine mukadzi, pakapfuura musikana akanaka, ndakatorwa mwoyo naye, nyangwe zvangu ndisina kuzomuridzira mhetero kana kumutevera, ndinonzi ndine chitadzo. Nyangwe ndisina kuonekwa maziso angu achimutevera mafambiro ake, ndichimunanganidzo chimiro chake, ndichitapirirwa nacho nezvose zvandinenge ndichiona, pasina handiona ndichidaro, ndiri kunzi ndine chivi. Ndaita chivi chei? Ndo panopinda Jesu ipapo. Ndipo panopinda chiedza chazvokwadi. Ndipo paunotonzwa unzwi iwe waita upombwe. Vakomana, ndaita upombwe nguvai? Ziso rine muganhu here? Zvikanzi waita upombwe chi naJesu mumwoyo mako. Kuvandudza munhu iye womukati uyu kunotinetsei? Nekuti tinojairira kuita zvinhu zvakaipa zvatinenge tisingaonekwe. As long pasina azvifumura kuti ndizvo zvatiri kuita, tinongoramba tichizviita chete. Nyangwe vanhu vachifunga kuti takarurama, nyangwe vanhu vachifunga kuti tiri vatsvene. Nekuti hatisi kuonekwa, takavanda. Ndo pamunozonzwa vanotyora murau vachiti, let not your right hand know what your left hand is doing. Muri kupanzwa? Vakumonyorera murau uya vachiti as long as tichiita tisingaonekwe, zvinhu izvozvo zviri right. Hazvizi right. Jesu haana kudaro. Jesu haatoda vanhu vakadaro. Kana isusu tiri kuponeswa naJesu, tinofanirwa kuvandudza munhu womukati.
Kutevera mitemo yekunze iri izi, kutevera mitemo yemukati kwakaoma. Mitemo yekunze kana tisiri kuonekwa patinotadza tinonzi vakarurama, asi mitemo yemukati, Jesu anoona zvose zviri mukati nezviri kunze. Tinopuwa mhosva, tinonzi tiri muchivi. Pavakaona nyeredzi vakafara kwazvo. Vakati vasvika pamba apa vakaona mwana namai vake Maria, ndiye mai Maria uya anokudzwa navakatolike, mai vaJesu. Pavakadzi vose vapasi, mai Maria vanozvidzwa zvikuru. Vanozvidzwa zvikuru. Sei vachizvidzwa? Nekuti vanhu vanenge vachida kuita sei? Chechi yekatolika yakangogara yakamakwa nekuti ndiyo chechi hombe. Hakuzi kuti vanoita zvinhu zvitsvene ikoko, asi ndiri kuti yakangomakwa. Vanhu vazhinji vakabvapo. Saka kana uchibva kune imwe chechi une zvekutaura zvakaipa pamusoro pekereke iyoyo, kusvikira mumwe munhu atozobvawo pakereke yaunopinda iwewe, ndo patinozozonzwa zvakaipa zvinenge zvichiitwa mukereke yauri kupinda iko zvino iwewe. Saka saizvozvo vanhu vose vakabuda mukatolike vane zvakawanda zvekutaura pamusoro penhikire pekuipa kwekereke iyo. Ende mai Maria vakabva vaitawo victim pazvinhu zvose izvozvo. Saka mai vaJesu mai vanongozvidzwa nekuti vanhu vagara vachida kuzvidza katolike. Vhesi 11, vakati vasvika pamba apa vakaona mwana namai vake Maria, uyo vakakotamira pasi vakamunamata. Vakasunungura pfuma yavo vakapa zvipo zvegoridhe nezvinonhuhwira nemura. Uye vakati vayambirwa mukurota kuti vasadzokere nokuna Herodhi, vakadzokera kwavo neimwe nzira. Amen. Iro ivhangeri rose iri rikutaurwa iri, rekuti ndakutoona kuti nguva dzakuda kundiperera nekuti ndine less than 30 minutes dzekutaura. Saka 22 idzodzo dzatokwana. Veidza ndingoti gagaga. Vakati vasvika pamba apa vakaona mwana namai vake Maria, uye vakakotamira pasi. Maria akabatwa neshoko raMwari. Maria akabata shoko raMwari. Asi mukutarisika kwezvinhu ndiye wakabatwa neshoko raMwari. Iri kunzi vakasunungura pfuma iyi. Ndizvo zvipo zvemweya mutsvene zvinobuda pakubatwa neshoko raMwari. Pakubatwa nezvokwadi yaMwari ndipo panobuda zvipo zvegoridhe nezvinonhuhwira nemura. Makazoenda munozoziva kuti zvegoridhe, pfuma yegoridhe nezvinonhuhwira nemura zvinoreva chii. Panga pane gold nemura chete chete, nekuti zvinonhuhwira ndizvo zvemura. Panofanira kunge pane chimwe chechitatu. Reze ndikuringidza ndatarisa panapa kuti chechitatu chingava chii. Kupera kwachapter 2 kayamateo uku. Asikubaona. Verse 12. Then opening their treasure chest, they offered him gifts of gold, frankincense, and myrrh. Okay, yeah. Frankincense ndo zvinonhuhwira. Nemura chatova chimwe chinhu. Asi chinonhuhwirawo futi. Izvi zvava zvipo zvemweya mutsvene izvo. Zvipo zvemweya mutsvene zviri kubva kune chi? Vane hungwaru hweshoko raMwari. Pane humwe hungwaru hwakarasika hwatinenge tichiti tinahwo hungwaru hweshoko raMwari, kana ruzivo rweshoko rwaMwari, kana uchenjeri hweshoko raMwari, asi handihwo
Pane humwe ungwaru hunotodiwa hwomweya mutsvene hwekuti tikwanise kutsanangura, kududzira shoko raMwari chaizvo nemazvo. Kana takwanisa kuridudzira nemazvo, tigokwanisa kuzviitawo nemazvo. Zvegoridhe nezvezvinonhuhwira, frankincense yandataura, nemura, mozonotsvagawo kuti zvingareve chii izvo zvegoridhe nezvinonhuhwira, frankincense nemyrrh. Kwanasi yatimbogumira ipapo, ndingati pakutsvaga zvenyu kwenyu kuti zvinoreve chii, mutange maenda pane zvipo zvomweya mutsvene zvinotaurwa navaapostori. Munoona kuti vanotaura vachiti chii pamusoro pezvipo zvemweya mutsvene zvinobuditsa matiri mabasa akasiyana siyana ekereke yaIshe wedu Jesu Kristu. Asi munenge musina kuguma, nekuti apa muri kutotsvaga kuti munozviisa sei mugoridhe nefrankincense nemura. Hama dzangu, ndinoti sarai zvakanaka. Mwari akuropafadzei nekukukomborerai, akuchengetei, akutungamirirei muzvokwadi yeshoko rake. Kubva zvino kusvikira tichisangana zvakare, endai murugare. Amen. Ndiudze nhau dzaJesu ndinodzida, zvinhu zvandingamubvunze dai aripo, mifananidzo zveshamiso. Nhau dzaJesu ndinodzida, nhau dzaJesu, nhau dzaJesu, nhau dzaJesu ndinodzida. Chindiudza nezvevana vakamunzwa, nemi ndichakomborerwa pamwe navo. Mazwi etsitsi namabasa akaitiwa naJesu she, akaitiwa naJesu she. Tsanangura nezvisheri namaruva, kuti zvinotaura sei kuna vanhu. Ndoda kudzidza kuna Jesu, rudo rwaBaba kuna vana. Rudo rwaBaba, rudo rwaBaba, rudo rwaBaba kuna vana. Ndiudze nechishamiso chakaitwa muchamupupuri chikuru paGariri. Dutu remhepo rakamuka, rikanyaradzwa nezwi raShe, rikanyaradzwa nezwi raShe. Nganditevere navana muguta iro, ndichipembera zvikuru kuna Jesu. Ndishowerere nokuimba, ndichimukudza Jesu Ishe. Ndichimukudza Jesu Ishe. Ndiudze zvakaitika mumunda imo, zvokurwadziwa nokufa kwaShe wangu. Ndiudze zvose ndoda kunzwa, nhau dzaJesu ndinodzida. Nhau dzaJesu, nhau dzaJesu, nhau dzaJesu ndinodzida. Amen. Oh, let's